But riyazi munigerian riya riya rinonzi chausi obinyo riya riya mugari wona batai murove simbukare munhu zimurume riya raita hambo richinyembera simbukare munhu ndakari makapsvikuti harina kurohwa here ndovanhu vanofanira kupiswa ku South Africa ivo vaya Those one no peace was the Nigerian area, Richard Mamma, Mamma Richard Gambi, whom he recruited goose, which is the outer the Chadabus, so it has his snabbers. Some Nigerian air, no Gambi, got your good to a governor share good in Greekin. Some Nigerian, but the Ganapan or Mano Gambi, some Nigerian area. Regarding sheep, Uno Gambi, whom go which I have. Simu na jeni la ichi kaa gambiri ya kutichii kubabala kuumburu kaa mgambi kukokoti. Waisa chokeza kaa. Asi warume ya warume iska mchokwani. Baba wa ichi kaa gambi wae. Wa ichi kaa gambi jekuti. Wa ichi kaa gambi la iumburu utuwa. Uno za gambi la ichi na kuti white baba. Wachizi ya shuwa kuti wane shuwa kuti time. Uno taza kuburita mari pagadaru. Why Buddhism? Ah, Baba wangu ni love kana panemu ni love yemfirimu. Baba wangu anonzo binyo rivaya. Baba wangu kanyanya garudu. Wakati my love, my love. Hi. Baba wangu. Baba wangu my love. My late mizro a poem. Azataka boda zagadar every morning. Why muga kune poem? Asi baba wangu. Baba wangu waro wene meni chukwadi. Muka batra baba wangu batra imuro. Baba wangu jika gambi vyokuti wangu chenes kwa. Sana kambona arumano jika gambi sa baba wangu. Ameno wawari kujika isho. Shibose wangu jika imwe gambere imwe chembere yiku kamerunu. Ndakazo ngenda batra na nima exa wakati ita iji. Wande katindofunga baba wakati wenda kuchikoro che iti ngambi. I think wanu zaoti munga zaka jikuwa gambi ka. Ano. Baba wa ijika gambi chelo riru kumwezi na ijika gambi. Baba wa mwane uyanga. Zata vota burubade uyanga. Baba wa ya. Nandufunga wawari kujika iti shuaru kumbore. Wahasku zeota ningada kusikama mangwani. Kana wasikama wadisape. Muka wawona putai mchitora vidi. Muwa rove muwa zati you are a thief. Yo yo baba wa ya. Baba wai nanda tuone life na waka. Muno zote tatuone mba here. Kupa in town uko. Tichitenga property. Muno ziyashwa. Ndaka ita baba wai ndaka. So ina South Africa. Ndika shika imba yawe empty popa. Baba wai wakandibira property. Shimea ndi kutawele nye ya baba wai. Baba wai wakatanga kukombre na nye ya awilo. Awilo ndi ya kandisimu zira mepopa. Nesi babare kushibaria. Baba wai watanti. Ndi kutu unu ekta na awilo. Ndi katindunu daku. Ndi kutu unu ekta na ye. Baba wae wangwa ne godoka. Iyo baba wae. South Africa ya taenda. Ndi muno zanda natu nemba ku South Africa. Mumbamo ndi chito tenga property. Nda kuto shiti muna nemba ku ningikini ku South Africa kuya. Ndato tenga mafiriji machi property. Naka tenga property ino chikisa kamu South Africa muya. Nema ki. Shaka naka oshu. Nenge ini katindane musha wangu ndi chishuka ndi chikinura. Ndaka shuka ya ground floor. Baba wae wakaba property yese, jese. Ndaka shuka imba yangu wa chirachet. Landlord wa South Africa kati. Ah, inga murumu unya kachara wati makuita move out. Ndaka pera strong. Ndaka itu kwa na Obinyo uya. Ina uisinga zombo utawuru ye. Obinyo. Obinyo wakandita vinyo gara shakadaru. Ndaka pera strong kushika yawe ground floor. Watiza. Mumu uja kutimbava. Mumu mga muona mtalo danzi. Tsotsi. Akaba ma TV, akaba property, akaba mari yese, jese, and this is your company chake, nakashuka chikambani chake, chapidi guru, kambani wakandi sepi, nakashuka kwa naono, nyuanu, wasinga tombosunja, ita wana wei, unopuza mzat Afrika, kushika imba yawe, machirachet, opinyori suya, mga muona bata imu pise, opinyori suya, kushika ya left ground. Maria ndaka biru. Andidi kutawara ninyaye baba wa shri baba ya.
Ndakasviko gara pasi ndikaimba rwiyo rukuru rwaSoromoni munhu. Ndakaimba Mwari ndiyechungu wangu kandapinda muSouth Africa. Iheart break yandisina nguda kutaura nezvayo because ndakandiri mushoko. Ndakarohwa neparalysis chai chai. Ndakarohwa neimwe paralysis yakandirohwa pana baba. Ndakaitwa Obinyora kandiita scam for days. Scam for days. Ndikutomutsvaga izvo mukamuona batai minise pa police station iri padhuze ndouyako. Ndakai reporter nyacho kudebhenuko. Mbavha iyo iya baba vaive webreak ivo vayatsotsi va. Kuti ndakanga ndamutadzirei baba zimuruo iriya. Ha? Ndamutadzirei Obinyorisi uya. Iyo zvipamwa mhenu vatogara nemwe mukadzi neproperty yangu kana ndimiwo. Property yangu yakaenda muSouth Africa zvose zvandakanga ndamutengera. Nemari. Kampani ndakasvika yapidigurwa patoo nekambani yemasiweji. Kuti aiwa paive nekambani yemurume wangu unobvunzani. Murume upi? Takabvunza kuti murume upi wangu ndikati Obinyorisika. Muridzi wekambani izvi. Oh, hatimuzivi. Akamana maNigerian. Mwari, these Nigerians. Obinyorisi ngafi. Obinyorisi. Ndakambosikamwa zvakadaro vanhu vakadonoti ndirikusikamwa paya unobvuma here kuti urikusikamwa uchidyiwa gambi madyirwa araitwa wembozva kuti scam unoziya ndakapera strong gambi rangu raikokotwa unoziya kumativi mana takataudira zvekudya gambi kati ndoti vana chausi vanofanira kusimuka kunzi vadyiwe gambi simukai vanofanira kusimuka zvine mutsindo papi pacho pandaizobvuma kuti scam Ndaiti goda mundaimba ningi swing low. Swing cherry. Andi na uyu inga maitane mari wani. Kana ya nditanga ne company here na iwe. Andanga ne company. Ndichimbetsera kamu company yacho na iwe. Kwa ndiri kutoti paive ne company. Kochiko na imi ndiri kuzvirambe. Ah.